nyika yese yezimbabwe inozviziva kuti aiwa mutungamiri wenyika akawana chairmanship. Vanhu vese vakanga vasikadi kuti kupinde munyika yezimbabwe inoda kuti aiwa vanoti maelections emuna 2023 the illegitimate. Pane chitiko chinoshamisa chatinoona kuti kunyange macitizens ese nevakomana veopposition aiwa yemunyika yezimbabwe vairambira kuti aiwa chairmanship haufaniri kutorwa, haufaniri kupinda. Pane chitiko chachoona kuti mukomana Singisiso Tshabangu anowa mutungamiri opposition vane mashoko anoti vasanamina mashoko anomuda chanobo subscribe like kuti on the bell icon. Vamwe vanototi aiwa ukwati vakunyara da kuti anoziva uno hwake. Anouya paini pake onyora achiti yesterday we had a luncheon that was hosted by the Zim First Lady at the State House. Yes, we are one people, even though we might differ in our lines of thinking, but at the end of it all, we have one Zimbabwe that we must love. Politics of hate must have no room amongst ourselves. Do much kwantaka kana vana Singisiso Tshabangu anoti yes, with different views, we have different lines of thinking, but panapa anayachiti hanzi we are one people, we have only one Zimbabwe to save. Tokuona Singisiso Tshabangu anouya panapa achiassociate navakomana ve the ruling party veZANU-PF. Toona kuti chinova chinhu chinobhuwa vanhu chavanoona kuti aiwa zvatokubuda pachina kuti Singisiso Tshabangu was just a ZANU-PF project. Singisiso Tshabangu hapana kana a will kana a wish yaari kusevha yemacitizens, ari kungoita wish yevanhu komana veZANU-PF, ndo zvaari kungofufila. Anoonekwa achiloita panapa toona kana amadhuku vakomana vana Douglas Monzora, vakomana vese vatengesi varimo muZANU-PF vanyepera kuti vakomana veopposition asiwo vachiseva the ruling party. Tudze mafungiro enyu munotodipa pamusoro pechitiko ichi chokwati nyova chazongobuda kuti aiwa mutungamiri wemain opposition munyika yezimbabwe ndiNelson Chamisa ndiye munhu chaiye akabata nyika yezimbabwe kana kuri kuopposition uye ndiye achafulfilla aspirations evanhu. Tudze mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.